Thank you for tuning in to Zim News Beat TV with Robert Tapfumani. Vandibatsiro kutsvaga hama dzangu nekuti ndakabva musha kwamai vangu matauriro avari kuita mama akati ndakabva ndine 2 years saka ndanjitotsvaga family yekwedu. Amai venyu vakati makabva kupi mune 2 years? Kumusha kwababa infact havana kusiyana esachi matsanangura vakandita vakanditi baba vaishanda kunonzi kuGreendale kuTextile saka menoti vakaita dhiri here kubasa ndobva vasungwa saka vasungwa ndobva vanzi 15 years mujeri saka hanzi amwene vaonoti ndasungwa kwakuinini nabhuti wangu ndo first born saka vari kuti amwene vavo vakabva vati chisiya wakohwa uvharire zvinhu zvako mukitchen uchidzokera kumusha kwenyu nekuti uchiri mwana mudiki ndikakuti ugarire 15 years idzodzo unogona kusagona kudzigarira. Mama ndobva vati ndakazotorwa nasekuru vangu ndobva vaendeswa kumusha kwavo kuChipinge. Saka kubva ipapo hama dzangu kuti ndidzizive pari kunetsa. Mati makambiri vani? 8 vaviri. Handa dziri kupi? Izvozvi iri kuSouth Africa. South Africa. Vone handa. Amai vanoti kumusha kwaite kupi? Kuchiweshe kwaShopu. Apo ngototobaziya kai ndokumusha kwaba yangu kai. Atenda. Kwa manambara. Wakambozwa nganga inonzi manambara. Kana ivo vakangondiudza kuti ukangosvika paShopu ukabvunza seneme kumba kwenyu vanokuratidza. Seneme yenyu inonzi Marira. Alright. Toda kuda iso. Sekuru vanozotibatsira pamberi. Baba venyu vainzani? Vainzi Wanda Marira. Handiti. Tiri kukumbira kuti vekuti vari kuchiweshe kwaShopu vekwaMarira kana muchiona vachikuona pazuva ranhasi ihama yenyu vakufonerei vatisi vakutsvake imi munozotipa nhamba dzenyu handitika kuti anenge akuonai anobva aziva nyaya yekuti hama yedu zvechokwadi Wanda kana ari akasungwa akagara mujeri zvichida baba yenyu vapi uye makambodi kuenda ipo kunobvunza akuti ndiende pamwe dzimwe nguva pfuma ndainomboita dzimwe nguva ichimidza zvinhu zvacho zvinenge chingoti zvikambosununguka zvovharika zvingambosununguka ndovharika saka nekwandakambofamba hangu zvaindudza kuti ndofanira kunotsika kumusha kwedu matauriro avari kuita nekuti baba vangu matauriro azviri kuita vari kunzi havachararama saka handizivi kuti vanorarama here kana kuti newo mawanzwiro andakaita asi baba vangu vaishanda kuTextile company kuGreendale. Ndisando kuti hama dzikwa Wanda Marira dzibva kuchiweshe kwaShopu kana muchiona hama yenyu ungave muzukuru tete hama inini kana nguva mudini iye hama yenyu tibatei tikupei nhamba musangane nevana. Amai vako vainzani? Vainde vaibva kupi? Vaibva kuChipinge. Vainzi Febi Singana. For these and more stories, tune in to Zim News Beat TV with Robert Tapfumani.